Pane zvinhu zviviri zvatiri kutarisa. Thank you so much for the background information about your life and your working relationship with Anne Nhira, the late Mushakavu. Pane ma relationship tu anenge ari pa. Pane relationship ye character ne personal relationship inowanika kana vanhu vachinge vabatanzwa nokuda kwe drama or act yavanenge vachiita se or film yavanenge vachiita. What was your relationship with Anne? Inini na Anne Nhira takanga tisisiri shamwari yekungoti tisine munin'ina paset chat. Takanga tatova tisine munin'ina kana kufamba kwese, taitogara tichifamba tese, taitogara titoshanda kana kunga kuenda kuchechi chaita takuenda kuchechi nekuti chinoitika ndechekuti nguva yamunopedza muri mese. I will tell you the studio 263 taiva tichitanga basa as early as even 5 AM. Taipedza basa as late as 12 midnight. Because yanga iri show yekuti yaibuda every day. Saka pressure yanga yakawanda. Saka nguva yedu zhinji yanga iri kusora 3 days, and also it to bring the main characters of the soap nana indai. Taiva tiri bound kusora 3 days. Saka whether tingaiti it's a relationship of convenience, but for us ndotonga kunge takanga tatora system munin'ina wetu kuti kana kufamba pesa vanhu vaitoko takationa kuti imba inatendai system munin'ina wotofunga kuti tokadi tisine munin'ina pandilai. But maonera ndakazviita ndeyekuti studio 263 nepamusana pekuti yakanga yakubuda every single day, vanhu vakapedzisira vakutongofungira kuti tiri mashamwari. nesuwo takatozopedzisira tatoona kuti zviri nani titochaimba tanga kufamba tifambidzana kuti vanhu vavakwanise kuvimba kuti zvechokwadi kuita zvingava zvinhu zvechokwadi. So ndo zvinhu zvakaitika. ini navimbai taiva tichiwirira zvikuru tiri mukoma nemunin'ina taiva tichifambidzana zvikuru. Kana kazhinji aifungi munhu akadzoka ndinotenda akatombobuda pamedia, akabuda achitobuda kana mapicha anooneka aionekwa anini, nekuti taiva tichine ushamwari hunopfuura izvo. Nepaakadzoka I think less than a year akauya achitaura nezvetokfo yake, akandifonera tikavakusangana. Ndodzimwe dzenguva dzekuti pese paiuya aimeka sure kuti anofonera vanhu vaakanga achishanda navo, umwe wacho kusanganisa mumwe, kuti tuye tongoonesana tichifamba kumwe chete, tichionesana kuti zvinhu zvekufamba sei, toudzana tichibetserana. Manga muri kupfuurira mberi nekutaura, takasida kunzwisisawo zvekare kuti zvakakubataiwo zvakaita sei. How did you get to know about the death of Vimbai, popular known as Vimbai, Anne Nhira? Maita basa inini kuzva kwandakaita ndakatumirwa message nehama yavo, ane ihama nemhuri yekwasiyana. Saka ndakatumirwa message nemhuri yekwasiyana abva vandiudza kuti Vimbai angatisiya kana kuti Anne angatisiya. Hazvina kundiitira zvakanaka, chakanyanyondirwadza ndiri kuti ndireve nyama. Ndakatarira upenyu hwake nguva nenguva ndaigara ndichimubvunza kuti nai Vimbai ucharoorwawo rini, asi ndisine nguva ingogara achitaura kuti no, inini kana ndichinge ndawana munhu akakodzera kuti andiroore ndinoroora. Ndikati akona Vimbai wangoregera kona kuna usingadi zvekuroora kungosiyawo mwana. So chakanyanyondibata zvikuru inyaya yekuti ndaitarisirawo kuti anokwanisa kuzosiyawo mwana wokuti tinokwanisa kuona paari, ende tinokwanisa kuonawo tichidzidza tichionawo kuti legacy yaVimbai inokwanisa kuenda mberi. Hazvirevi kuti legacy yake haiendere mberi, hongu pane vanin'ina vake vahajani vake nasisi vake vasara. I know the family of 7, and family of 7 kudaro I'm sure 6 vasara now. I would have known very much kuti zveshuwa zvaindiitira zvakanaka zvikuru aanga akasiyawo mwana. Ndo zvandanyanya every time pandisangana naye ndaiti nangwe tikaseka tikataura tikati mubvunzo wandaizomubvunza ndewekuti but why not sister, why are you not okay just getting married, or if it is not getting married, why can't you just have a child? That is what I really wanted. But anyway, Jehovah anekuita nekusekutamkura knows best than. But however, inzira yedu tese tinoenda, asi nzira yacho ndo zvinhu zvakandirwadza. Ndakabva ndabvunza ndikati kakafani, zvikanzi akanga achibva kunonama kuma-round 5 kuma-prayers. Adaro ndopakabva asangana nemimba yedu. That was on Monday kuma-round 5 man. Saka pesa paanga ari muhospital. Saka sezvinewo akabva azotadza kupamisa kuti anga kutadza kufema because hanzi rib cage yake yakabva yakanganisika.